Iwe oda Atidi sekupiwa oda Nemasasi kamu Dairai Slogan Dairai Slogan Dairai Slogan Changchumechana Changchumechana Dairai Slogan Dairai Slogan Famba Munangagwa Famba Munangagwa Chikananda Famba Slogan Changchumechana Changchumechana Hawaii comrades, Hawaii. We are going to hand over this petition. We don't know. We know the culture of these members. That for quite a long time, they have been refusing to accept and take our memorandum. We have a petition which we want to hand over. And I hope today they are going to accept our petition. They are going to accept, this memorandum, which the people of Zimbabwe are saying. To appreciate your presence here. Tomorrow, Comrade Nyoka Mabunu is getting in court in Randbeck again. We are expecting that the embassy is going to respect us and verify the identity of Comrade Nyoka Mabunu without being influenced by the Kanandas. We noticed. And they must come out and tell us. Hand over this petition to the ambassador, and it carries our demands as Zimbabwean citizens. And we would appreciate if the ambassador take it with urgency and send a copy to Captain. Thank you very much. Tinoda kutenda maZimbabweans akwanisa kuuya ku embassy ku Pretoria makoshesa nguva yenyu mukati mumire na comrade wenyu Comrade Nyoka Mabunu. Tinoda kuzvitenda izvozvo. Asi varipo vakundikanawo vari kunzvimbo dzakasiyana siyana nenhau yekuti hatina kuorganiza transport. Takati vanokwanisa zviurirei kuitira kuti tisasare tiine zvikwereti zvewani, asi takwanisa kuwana vauya. Tinoda kuvatenda ivavo. Then pane vamwe vanga vachiti hatina kusenderwa location, tapinda Pretoria town, then tangachitambura kusvika ku embassy. Muchatiregerera tambotaura nema-admin kuti vasende location. As challenge yavatiudza vati application yema-channels haina pekuti share location. Tanga tisingazvizivi izvozvo, asi tine kudzidza kwataita. Then petition yedu yafailiwa zvakanaka. Tafaila first copy yaenda ku Embassy of Zimbabwe. Then second copy yaenda ku Judiciary System of South Africa. Message ya matituma nayo tatsitsa. Todaira kuti kana vari vanhu vanonyara nevanoremekedza maZimbabweans vachachinja maitiro avo. Sekuudzwa kwataita, tese tiri kusangana ku court mangwana ku Randbeck tichirimo muSouth Africa, saka tichanga tiripo physically. Tafara taona Comrade Gambagwe, vanonakidza Comrade Gambagwe. Tazoonana physically, tajaira kuvaona muzvivhitivhiti. Tafara zviri legendary kusangana navo. Vanga vaine foni dzechimanje manje yanga ichishandisa kurekodha maevents anga achiitika. Ndodaira kuti vane data mukaenda kuchannel yavo
munoona mabits and pieces ezvanga zvichiitika kuembassy. Toda kutenda vana comrade Mugari, vana comrade Geza vatasangana navo, vana comrade Musipa vanga varipo, nemamwe ndatadza kuzobata mazita emacomrades mese, asi vamwe vana comrade Moyo tatora namba dzenyu. Toda kutendai nekuti masvika, hatichakwanisi kumentionai mese manga muripo, asi dai ndanga ndine database remazita ndakadai ndakumentionai mumwe namumwe. Toda kukutendai. Demonstration yedu yabudirira chaizvo. Taona kuti tinawo maZimbabweans anozvipira even tikaenda kure. Handina kuziva kuti embassy iri kunze kwetown yePretoria, ekuti unotoda futi kuwana muchovha unokutakura kubva mutown yePretoria kuenda kuembassy ikoko. Asi taona vanhu vachisvikira, vatsvaga macomrades akasvikira. Aiwa, takutendai chose. Tinodaira comrade wenyu nyuka yemabhunu vachange vainemi mazuva mashoma anotevera kana zvinhu zvikafamba zvakanaka. Vachanyatsokutendai zvizere. Pamberi neunit iyoyo ndo yatinoda eZimbabweans. Dynamite comes in small pieces. Tikatanga kuzivana mbijana hatizivani kuM31 movement. Tiri vanhu vari kusanganiswa nematambudziko atiri kusangana nawo. So tinodaira kuti ticharamba tichiwanda. Izvezvi taona nhamba yavanhu vabuda hativazive vanhu ivavo, asi those are concerned Zimbabweans vane zvinangwa zvatinazvo isisu. Tinodaira kuti kubudikidza nekuti tiri musemu matambudziko ticharamba tichiwanda in numbers, tova more coordinated in future. But tadaidzana tisingazivani kudaro, tine vaita zvivindi vakasvika. Then kune avo vanga vatumwa nezvigananda takudzingai. Tisu tanga tiri varidzi veprogramu ka, ndosaka takudzingai. Tinoziva kuti manga muchidawo kurarama nekusenda maphotos nemavideos ezviri kuitika kusystem, but pane vanga vasina kusununguka nemi, ndo wakumbira kuti tikudzingei, ndosaka madzingwa nemapurisa. Asi isisu hedu tanga tisina basa nazvo, taida kuti munge muchiwanawo kurarama nekuti mawana information yamashare. Asi in future maybe patinenge takati vandei, dambudziko ramaita nderekuti manga muchiita zvekuhanda, ndo saka manga muchionekwa sevanhu vasiri pakati pevamwe. Next time munouya mopindawo mune vamwe, mowana information yaminayo nekusharewo message yatinenge tichikupai kusystem. But todaira kuti masvikira paprogram, tinokutendai. Asi next time batanai nevamwe mozoita yenyu zvamunoda nemessage yamunenge mawana. Tichatiregerera kuti takudzingai. So pamberi nerevolution macomrades tinotenda.